Yeah. Yeah. Ndakandaka chakwa ndati. Iwe B mukaro izita repabethi asi B1 izita repaethi. Amai ndokutendai makandipa bethi asi Mwari ndivo vakandiisa paethi. Nasini handisikuziya korasi ndafunga kutongokusiyirai chibhonasi. Hanzi kudhakwa kwako kuri dangerous because payday unodzoka monasi. Saturday wakaenda kunomwa 1-2 asi wakazodzoka Monday kuma2. Bona chero fesi wakaisa 3 handidi kuudza munhu zvinhu katatu. Nasini handisikuziya korasi nasini ndarova chibhonasi. Kudhakwa kwako kuri dangerous kudhakwa kwako kudhakwa kwako kudhakwa kwako kudhakwa kwako kudhakwa kwako. Zvamanje manje doro rakatondikiya handina kumboziva harimwiwe rakadziya. Saka ndatiya mai sorry handina kumboziva. Saka ndatiya mai sorry handina kumboziva. Ndanga ndine vamwe tichimwa mabhiya. Maswera sei amai mwana wenyu chidhakwa ndatopinda mudhene ndauya nevamwe vangu. Iwe liwe kudzoka kusene chimbomira kuita mazhetse makumadoro zvekudhakwa wezangu verengai bhaibheri. Ndade momzi tanga tichidhakwa ndanga ndakutora tumashotsi V1 azouya nerimwe pamwe tabakauya nerimwe. Ememe muri kumwa doro tenga dzimba vamwe venyu vasa vari kutenga dzimba nemota nomajavanya. Momzi ndade momzi honai tese takasiyana isoso. Ine ndiri mwana wenyu nini ndakudhakwa inini. But ememe boys muri kufungira upenyu hwenyu. Music haibhadhare music dzenyu idzisiye. Ndade momzi ndatozviona inene ndakuyena babete. Ndade momzi honai. Mama, Ndade momzi honai. Mama, shut up, baby.